Makadini baba. Makadini. Ndikutaura nani? Ndikutaura na Webster Chikukwa. Chikukwa. Vachikukwa ndinoziva kuti mune matambudziko amuri kusangana nawo mukati memhuri. Munganditaurire kubva pekutanga kuti matambudziko aya akatanga sei? Chokwadi. Ungati dambudziko rakanyuka mukati memusha wedu. Chiitiko zvakatanga 2019 muna April. Akaite matombo aya vana vaingogara vari mukati memusha, asi zvavaigara vari mukati memusha aine vakuru vaichengeta. Ndakangozodaidzirwa kunzi svikai uno, kune nhau yaakuitika yematombo. Kumushande kupi? Kumusha kubocha kwaMarangi. Saka zvadaro sechitiko chetisina kumbobvira tamboona. Akati regai tinomhanya tinoonawo. Tasvikawo shuwa takazviona, takangopindawo mumba tikambogara tikaisimina mato kairi. Tikati toda kuchite zvokuona, tangotigare kudaro matombo akatanga kukandwa. Ende aikandwe matombo ane simba rakanyanya chaizvo, ekuti pairova mudhuri hausaitsemuka, aipinda mukati. Vamwe chibva nemudenga mukicheni muchisuvi, tikati ngatibude muno, zvimwe zviri pamusha pano, timboende kumasowe tinoona mata tiri ikoko. Petiri kuti tibude tinoti namate takangofambe nhambo less than kilomita. Matombo anga achitokandwe zvekuti aitema umwe naumwe, aigona kutemwa kana nge4 3 matombo pamunhu 1. Kati matombo ari kudai, ngatidzokere kumashure kwetabva, hapana zviri kubatsira kwetiri kuenda. Takauya kudzoka futi kumba kwetabva kuya, tagara kudaro hazvitina kurari zvakanaka. Matombo aindokandwa dzimara, takaite mazuva akawanda tichirare mumasowe kunze, kwete mumba manga musikachatorariki. Zvezva musikacharariki mumba muya manje, tikati ngatimboedza tichimbondozwawo kuti nhau idzi dzakura idzi, tinge tichimbotaurawo nevamwe vangabatsirawo vangadini. Akambonotaurawo vechiedza zvavanoitawo vechingodai. Zvinotaurwa zvemweya, umwe naumwe unondotaurawo pano nepapo. Vamwe vanenge vachindotsvakawo silva nendarama, asi vechingosiyawo dambudziko racho riripo. Umwe naumwe unenge aine muono wake. Zvakangoite gore, matombo aya akatanga futi gore iro rino muna April. Kubva 2021 kusvika 2022 akatanga zvakare. Ndakadaidzwa ndiri muno paMutare kudaidzirwe kuAdha Transawo kune mwana iyeyo ainyanya kuterwa nematombo, ikazi rumbai uno. Zvinhu zvaiitike pane mwana uyawoyo zvaakuitika. Sedambudziko randonyuka kudaro, unogona kundomhanya uine chipapadzungu kusvika uchizvionawo shuwa zvitoripo ndo zviri kuitika. Ndakatendeko ndikanorareko, ndikatore mwana uya zvaindoitika muhighway, ndikauya naye mutauni. Ndapinda naye mwana iyeyu mutauni, matombo aya aikandwa. Asi mukakwire motikari kana mudziwo wemuridzi, matombo aya asaikandwa, aimira. Asi mukangoburuka mwaapachena, aikandwa. Zvonotoona kuti matombo aya. Saka zvadaro tikati mamiri akaite nhau iyi, regai vanhu vari kutsanangudza kuti tiite urongwa hwekuti mwana uyu tiende naye kumba. Asi zvandakakwanise kuita, handina kuenda kumba straight. Ndikati gai ndibonotsvake kune vanhu vanobatsira. Ndikaenda naye kune vanhu vanobatsira, ichitaurawo nyaya dzaitaura kuti nyaya dzacho dzinenge dzawanda pamutumbi umwe chete. Ndikati regai ndidzokere naye mwana kumba, zvingado kutaurwawo hazvo zvichizodini, zvichingozobuda zvichitaurwa. Saka zvaindotaurwa zvaitaurwawo, zvimwe zvinenge zvakungotaurawo semunhu zvinenge zvondobatanawo nokuti zvinenge zvotapawo nenjere. Saka takambonoedzawo saizvozvo tichitaurawo nevakuru, tikavataura kuti ndozviripo. Tikambofamba mwese metakafamba tichimboenda, zvaitsanangurwa tikambounganidza nawo. Asi chetakazokwanise kuita ndechekuti takazombowane kereke yakanga ichimbotibatsira semhuri. Petanga tichibatsirwa semhuri, kubva zvakatange dambudziko iro reiro, takanga tichingoshandwa mbijana ichipromisa kuti nhau yematombo ari kukandwa iyi inopfura. Asi haina kupfura iri nyore. Ingati yakatore 1.5 months
matombo iwawo ichiwanikwa, kana akangodaidzira kuti marasha mwoto uri kubaka uyu. Saka chitiko chakati tivhiringidzei zvakanyanya tichinangise panhau yekodzero dzevana, kunyangwe nesuwo vanhu vakuru, vanhu vapenyu, kuti nguva yekuda kuzorora hapasisina kuzorora, munenge makutorara makamira usiku hwese. Saka zvishamiso zvimwe zvakanga zvichiwanika pakati penzvimbo iyo zvakanga zviri zvemazai, zvakatikachamadza kwazvo kuti paunoda kuti murare panzvimbo petairara, tairare mukicheni imwe chete yataikwanisa kurara. Pemunoda kuti muti apa muchirara manje, kana matopawaridzira maigona kuti paiswe ufu hwaitenderedzwa nezai, poiswa futi ufu nezai zvotenderedzwa pemunoda kurara, nepamubhedha pacho pese mamwe zvichingoteiwa nepanze. Saka yakatore nguva yakareba nhau iyoyo, yakazoguma yakuchiti mazai aya manje haachawaniki, asi ufu hwemakamirawo kana mukauise pakaita sei, kana container resealed resimbi waitorwa, ndo wanga wakuchitorwa manje uchichitindiswe vana ichirohwa nehupfu ihoho. Dzimara kana mukadoti toubudisa tomboise pai, zvaingotora chinhu chacho chinotora hatisaichiona. Saka ndingati ndo machallenges etakasangana nawo. Mamiriro acho zvakaita dambudziko rakura zviraita kudai. Pane mhuri yavana vakatoti affectikei panhau yechikoro, nekuti zvimwe zvacho zvavaitaura nezero ravo zvanga zvisikadhonzerani kana, saka zvokuti zvine disturbance kakatokurisa mukati meupenyu kunyangwe kuchikoro chaiko. Pamaifamba kune vedzimweya vaiti dambudziko riri kubva kupi kana kuti riri kukonzerwa nei? Sematsanangudzire vaiita, nhau iyi yaingotaurwa kuti idambudziko riri kurarama riri mukati mwemusha, asi mamiriro eraita manje raakutode abetseredzi vanofamba nedirection yegwara chairo kuti dambudziko iro rigone kudarike mune zvakanaka, nekuti pakambouya anhu akawanda vaingoti tinozvigona, tinozvidai, asi chakabudapo nezvetanga tinazvo takaparadza zvese pasina chabuda, nokuti kune dzimwe nyaya dzakanga dzitozobudawo, imwe midzimu yaide kutaura yakazotaura. Saka sevanhu vanenge vachingoshawa vanotsvake mari vanongojambira kuti tinozvigona, asi tisikazvigoni, tichinangise makuriro aite dambudziko racho. Idambudziko sematsanangudzirwe rakazoitwa kunyangwe nevakuru kuti harichagoni kuti dambudziko irori zvaranga raita rishandwe vakuru venzvimbo vasadunhu vasikazvizii. Saka rakanga rotozikanwa nemadzimambo echizive kuti chimiro chiri apa chakambomira sei, chinoda kuti chisunungurwe. Saka ndo mamiriro acho zvakaita. Ndiri kuti ivo vaiuya kunyanya vemweya, handiti vanoti tinosecha, vanoti tinoprofita. Chokwadi vaiti dambudziko iri riri kubva kupi kana riri kukonzerwa nei? Ingati zvaiti chekutanga chaitaurwa, pezvakanyanya kutangira kwakabude nhau yaitaura yevana vaitaura nenhau yemudzimu wemusha. Vaitaura pamusoro pekutamika kwakaita mubereki unotibereka, vachiti vana pavaitaura takamboti no kungotaura zvimwe madhimoni nini, asi kuchizoona kuti manje zvinhu izvi ndezvechokwadi. Zvakati zvachinja kune pakatangira hondo yevana, ndo pamwe pacho payakabvira vana vechinge vochizonzi vana vauda kufumure zvakawanzika, asi muvhindi wanga achitaurawo paari akazoti no, uku ndiri kunonoka kuzikwa, chiregai nditi kune imba diki ndichibuda nekune imba hombe, nokuti dambudziko ranetsi panapa nderekuti kuti ndiunganidze vanava zviri kunetsa. Usina dambudziko unoti ini ndakanaka, saka chegai ndibude kwese, ndikabuda kwese ndinokwanisa kuunganidze vanhu. Saka ndiona uhani yakanga ichitaurwa yakanga ine mudzimu wemusha, baba wemusha, vasina kutamike zvakanaka.